What's up, ladies and gentlemen? Welcome to our channel. If it's your first time, share, support, and like and follow and comment. If it's your first time to watch it on YouTube, subscribe and share also and comment, and stay tuned. Press that notification button. Okay, what am I doing right now? I wanted to say I'm cleaning our table. Yeah, so if I was a woman, they was gonna call me a wife material, but I'm a man. What they can call me right now, they can call me men material boss. Why I do if I come to the clean? I think all the company do cleaning stuff, they should give me job because this is my thing now. I do this magic. So stay with me when I'm doing the magic. Okay, right now I'm turning my language into the language that I was born with. Not the one I was born with, because nobody can ukhuluma and vele ukuba nizandiswa nonke. So masethe ngesulimi samama. Kata nelimi mama ndithi saka ndikuthi chi ndinangu ndithrowa ka table. Ini ndikatanga ku cleaner kana even ma demon chakwana ubudamba, because I'm like a destroyer of the cleaner. Yeah. I'm a destroyer of China. I don't like China. And I remember my brother when I was growing up, he was like, no, I tell my brother, no, bro. Hey, so right now, guys, I'm happy, as you can see, my voice is okay. Yeah, my wife, she's feeling bad. So, my doctor got no. So, man, after that, it's October. Famba, say, Munane, say, Chacha, Kamiza, Chacha, Mushak Machin, Nigga, Chico Chin, she's spider, but she's mania. So, look at you, Gasa clean, Gasa Bas. So boss, you tell you I was always like that, and never so I can do this magic myself. So this is me cleaning the sofa. In the cleaner right and got to take a finger. Because it's original. So I can not make sure it's original. Just stay original, and the clean on him are original. I'm original food. Yeah, kanga. So this is me. I'm gonna rock you. I just can bend a pen. I'm original. So guys, wait on that. Amen. Wait on that. Amen. We can go to amen, right? So what am I saying? All the companies are not that we could clean. Hey, wow. The battery, your man only. So not how we run. So guys, I want you to watch this video positionally, missionally, testionally. Yeah. Which out na murume unaona hizi akachikizwa no guys, this is no it's a rudomumba. The house will be too much love, because sometimes munogona kuti machibika ko machite zvaro kuita machisuka mchibotema ma distal. Yeah, so zvinopa more love mumba mukadzi anona kuti I'm needed here, you stay forever, not an happy. Iwe kana wega murume uchita zvakadai, so unototi kuri naimi ndikanoudza mai Sylvia kuti ndovada vanoti ndokudi kuione kujiswa kwakaita. Saka when I talk, the talk is talking now. It's my wife. Chinotoya chida kudongora kuti anenge ndichamudzinga basa, because anenge manager wangu, boss pese panenge ndaba kana ari okay, anenge ndangoya chingo mira mizika kunge dzinywa zvavharirwa kune uku. Samanye chi ini manje ndisingade kuti manager ini kana izimba basa mazuva ndemboita construction town, ndangoti kana boss wakada kutotanga kutodai nekudai handitozofila like handichashande nemoyo wangu wese. If ngakumunda ndaiti gogo angosvika ndaibva ndafizuka, because gogo aitanga kuda kukurovesai newei yavo. Inde ndaunatsopuwa chinguva changu ndoita basa rangu ndakadzikama. Manje avakocha vanenge vada kundiwanzira nyaya kuti ndinonokopedza basa pende ndichidakuziva kuti no, ndikati gaga ndinzi kufanira kazomira pamastove. Takanorasa feni tatoti ngai
ngaiende handizopedziseso ngaiende. So what am I saying? Amai angatoja mukaka kunongo kunowanika mukaka kawakakora vamwe nomuti wakaora unenge une zvimutuvituya ini ndaifanira kumwa mutuvi wacho manje ngaizonai mapenyu ari kuita vhuranda please tarisa pasi peflo yako ndo zviri kuita imba yako here kana mukadzi wako achitoita zvinhu sizvo ngomuratidza vhidhio yangu ngoti aifollow tandaza mazi so what am I saying? Wadade chipo ndakanga madisturb pasof chipo chiripo that side zviri kundikanganisa iyo nekicheni changu yandakabva nayo kuuk but don't mind it. So with the stove of GFT gas nemasofa aiwa onekana kitchen require kitchen aiwa kandiwe kudi ndakaona toka chidaro ndindadi saka pangu ndakusuka chima ndiro wangu ini manje pandinosuka manje I make sure kuti poti ataura kana isina kuti tandi andisi saka ini manje pandinenge ndichisuka ndoda to make sure ndine mashamwari pese pandotanga pandongotanga kusuka unoona huku dzimaya mai ako ndakuzaita akabvi kwese kwese kaningada ngoveko anyway pandikufanira kuti she's feeling better now mukaona akachifamba so kanenge okay and kanenge asi 100% okay zvako but kanenge ari okay kanenge ari okay. Saka so far tomboti the control of a board mwana iye is just mambo namarobot film aya ekuti anenge achitongocontrola une munhu ari kumba kana kuti magame aya anotambwa nevana aya like I am just saying magame anotambwa nevana anenge achitotamba vanhu vakuru mutv but ivo vanenge vari vana but vachingogonavo kucontrola saipamba notora chikafu munhu wacho here anoda kudya kanzvedu apa ndikafunga ndindaimbochema kuti mai ava vadi kudya but I'm so happy and very happy kwai kana mukadzi akakutakurira angel newo behave like angel ukada kubehava manje kuti wakatakurirwa mwana uda kubehava unge tsikamutanda zvinozotyisa bo tsikamutanda vakasvika panzvimbo vanenge vatoda kutongofambira basa ravo vatongoya kuzotora havadi kana kutombosura vachiita kuda kudii. Saka manje vo kana utoona kuti wakatakurirwa kuti chinhu chakakosha behave wo semunhu ari appreciated appreciate kuti no mukadzi wangu vana vari kutsvagiwa nevanhu vazhinji kunze uku vanhu vawa nekufasta kuenda kupi nekupi zvichiramba so ukaona wamuwanaka batisisa and make sure kuti wabatisisa. So don't care kuti people they will say what because people they will never stop talking because they will never stop talking. They was born to talk. Kai chironda icho chakatoiswa pamuromo icho chakatoiswa chivhurike chikatovharika ka motoziva kuti zvaendwa maziso ataisa mudenga. Saka siyai vataure because sometimes mwana vanenge vane depression vakasataura manjika toviga hama dzakawandisa kunzou. Saka siyai vanhu vataure ende vakataura paipa yamanje imimi endai munokomenda kuzasi kwemakomenda ungoti munhu ichi mopesameka saka manje chi ndikungoti nini usafocus nevanhu focus on you do what you think is right even though when vanhu vakati kudinya mwana vakati kudii ziva zvaunoda kwai namachesu ndiyere ziva zvaunoda usati wasangana nazvo ita kuti ndinosvika kwete kusvikirwa naniku zvokuda kusvikirwa naniwo uriwo muridzi wenyaya yacho kwanzi chimira kuti kwai Mwari achazoya achizokuti sunga apa enda apa unonyepa kutoti Mwari iye auye kana kuti takusimudzira unofanira kuti waita action kana uchida kutambira kumbinga uchiona kutoti une lingi yacho kana unotamba nemunhu ane lingi racho itasebenzi uchisvedera padhuze kana wanzwa kana wamvera ndapedza masport. Thank you for watching the video to the end. Mangwana chakupai maswits kana uyapera